Kambani yemakondomu yavharwa. Kambani yemakondomu yavharwa? Vanhu vachatura. Wati yavharwa? Vanhu vachatura. Muri kumboti chii kwemini? Muda kukwidza hasha dzangu chii? Saka muri kutoita magirlfriend kaimini? Wati kambani yemakondomu yavharwa? Muri kunyatsoshamisika chii papa? Chii chamuri kushamisika? Ayo, iyo uri kumboti chii kwewe? Mazvinzo zvandataura imimi muri kuti chii first? Iyo wamboti chii chiri kunetsei baba? Handi muri kuti hanzi ndataura zvejokura ndiri kuwerenga apa kuti kambani yemaningirikini iri kunzi yavha yemakondomu iri kunzi yavharwa. Makutaura zvekuti hanzi he vachatura muchaurayiwa nei? Tamboshandisa chinhu ichocho mumba muno musinzi. Ayo, iyo problem apa ndipo. Anti wataura joku rokuti joku randataura ndiri kutaura ndaverenga. Kambani yemakondomu yavharwa. Indrumwa bhiya yangu sechidhakwa ndiri muno ndina madam. Ukati kambani yemakondomu yavharwa ndikati yavharwa vachatura nditotaura hangu vamwe vedu. But iwo wataura joku naichotaura futi sejoku watotora serious. Wataura joku ri serious. Indatotora serious watotora serious. Wanatese taita majokes ka. Mwanaka. Asimimika. Dororoso bonaka uchingwana madam. Asimimika. Handi kutrusting. Ayo, taita majokes apa ndazoita joke ri serious. Ndanda kugonawo. Wangobvuti waida kuvhundutsira ndakugonawo. Yazi kondomu kambani yemakondomu yavharwa ndikaitawo joke ri serious.